Right, tamudai ndipamberi apa munongoti pamusoro imambo chete uye kana mautaura munodaidzisa muzvikazi fungai ndiwe here Sunday Brian ndiwe kuti changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti uya kudai tigowana zvinhu zvatakashanda tose uya nembowo dzako chiti pane maridare ndinodzokorola nyaya ndeyekuti uya kudare tigowana zvinhu zvatakashanda tose kudare soga ndobva wataura nezvinhu zvacho zvamunoda kuti mugowane kuti muchiri mese here makarambana here zvakapapa makarambana ndozva tichitaura kudare nyaya yako dare rejekerwe nenyaya yako kuti yakamira sei uye nezvinhu zvauri kuda kuti unge uchipowa. Chakaitika ndechekuti ndakamborwara ndichibva ndabva pamba ndobva ndatorwa namubereki wangu saka pandandaraiti pandakatirega ndichidzokera kumba ndopandakasvika murume wangu abva ati achaita obva ndidzingirisa akati ngachibva handichadi saka ndosaka ndakauya kuno kuti tiripoti kuti hapana kana chandakabva nacho hauna kana chawakandi makaroorana kwemakore mangani dare rinoda kuti rizive information yacho yese makagara mune vana here mune chii nekuti izvozvi zvatina chatinoziva even zvavakutaura izvo ndo zvatinoda kuti unyatsotaurire dare. Pakatangira dambudziko ndepekuti ndakasununguka mwana muna last year kuna June saka mwana kushayika kwakaroorana rini tangira pakuroorana makaroorana rini mama nemakore mangani tata ane 5 years zviganisa muchigarisana wana 2 wana vairi wana wacho akashayika ukasara wana saka ndo pandakarwara pandakabva ndatorwa namubereki wangu kuenda kumushanji ndorapiswa nekudii iwo wangu asvika chauyi saka ndopa ndakazoti daraiti ndopa ndakaperekedza nasisi wangu kuenda kumba ndopa ndakasvika murwanda rume wangu achibva andiramba akati ngawadzokera zvichaita saka chii chamuda kugowana ungatidzi here ndakalista izvozvo iyo asi toda kugowana zvatakashanda tose for 5 years zvinhu zvacho achazvitaura unoti chii makarambana handiti handi wakati wamukadzi auchamuti handina kuti papaine kumbonyikidza kakumanikidza zvakazvikonzeresa kusvika pakuzwa pagupura tachimuzira kuti tigaziye zvinhu wakati wawapa gupuro ndakapisa gupura asi zvazvisina kunyatso chokwadi shakani ndo zvatoti akuti zvinhu zvatakashanda haungasari nazvo wega ngatichigowanei haupokani nazvo right tokumbira muzvare umwe chete kana nemuchinda 1 kana pasina machinda mupurisa 1 oenda nawo kuti tisatore nguva wondoratidzana zvinhu zvacho zvaunoda kuti wadii wagowane handiti kana wabvumirana modzoka mudare tombopa muzvare hadisito ndakupa uyo achakomuro ona mombe endaine dare iri mundo wabatsire kuti wasaite mheremhere wachiratidzana wachibvumirana vanenge vasingabvumirana munodzoka nazvo zvavanenge vaitana navo munozvibata mozounza kudare rozopedzisa zvavanobvumirana mohamataura kuti izvi ndezvo wachinyora izvi zvanenge handiti
mune mupurisa anenge achimukwanisa mozokomenda mapedza mozokomenda tapedza muripi ndwana muzvikazi nawe manditi ndinonzwa pamaproperties avo ndakuda navo asi tine challenge yakati kurisei ndozvinhu izvi ndezveparuzevha chekutanga chinhu chakanyorwa ihuku 10 tichidzibvunza dziri kunzi dzikenge dziripo kurovada pasina iripo kana dzakasara dziripo iye akadya uyu abva munodzinyora then anopuhwa 5 iye osara ne5 which means hanzi huku dzakashanda panhamo yemwana ingachataurwa dzakapfuura paine mwedzi nembudzi dzayo pakafa mwana makadzidya here huku idzi ukaendeserwa 1 right ukasara chi 8 dzacho right pa8 iye anotora 4 uyu 4 chinyorai kuti dzake 4 anoreplace pamusoro changamira tiri ipapo pane shurenge ichitaurwa nemudzimai nonde ndiri kumbocheka ngulisi rangu mudzimai anga ari kuti pane zvinotakurika ndo zvaada kubuda nazvo posara zvivakwa sezvakaita seimba panonzi pane 3 bedroom house neimba yekicheni nemadhiriwori nemugodhi nejojo tank nemasola nesubmersible ndozvinge zvichinzi zvinosara nekuti izvi hazvitakuriki asi zvinhu zvese zvinge zvichinzi zvinotakurika mudzimai ari kuti arikuda kuzvitakura zvese ndozvakava kuchienda pane wawirirana here izvozvo zati agreement odai vamwe wabva pawawirirana hauna kubhodetsana ndozvatinoti hapana kuwirirana kuripo nenyaya yekuti uchitarisa pakuita kunge pane pfindi nyaya yaundofunga pane pamambozama kuda kuti avo waite open up iyi haina kutaurika tichitarisisa murume ari kuti pakurwara kwemudzimai kurwara kune chiwanhu chinenge chiri kurutivi rwekwemudzimai asi zviri kuwanzurudzwa wechingoti takungoda mwana wedu nezviro zvake saka ndangoti iya kutoda mudare kuti zviopeno tichitaura zvinhu zvacho pane ngoro imwe chete masofa 4 piece ngoti tataura tengi regasi motorbike nemabhatiri mairi tv netv stand nezvigero mubhedha madhiriwori mairi 3 rooms ndataura wardrobe tani yechibage mudzimai obva ati pandakabva ndichienda mushando chirwara ndakasiya chikafu chacho bhaachiti 300 US ndikabvunza kuti sei wadarwa kuti yakanga iri nguva yekukohwewa kwefodya tinotenga macartons saka ndauzawa kuti akazviveka sei papanzi nemafertilizer 10 mabhegi emafertilizer nenesi yefodya yekuti takaitenga $33 nehembe dzemudzimai nedzemwana negejo rokunzi gejo takanga takapiwa namai naambuya asi murume ari kuti pakupiwa mukuzogara ndakazoritenga saka mudzimai ari kupatsikirira usande ndiri kuti mai kana waripo wanokwanisa kutidaira kuti hongu mari ndakapiwa gejo rawairi raambuya mudzimai ambuya waripo gejo rakatengwa irekana kuti makanangowapa kuti wabatsirire mirai mama pakupiwa $60 agreement yekupa makamapa munozva kuti kupa kuri pairi kuri patatu makamapa kuti wana wangu fanoshandisai kana kuti makatopa sechipo aiwa kusi kupindura makapiwa $60 yei mudzimai
mudzimai anga ari kuti gedyo nderamai wangu uyu ndopaasitaura kuti aiwa gedyo ndakaribhadhara saka penge pasina kuzojeka kuti ndizive kuti riri kufamba sei. Zvakapera pane chii chamakawaka mese remba 3 rooms makawaka mese makawaka mese imba nechi madhirihori mairi madhirihori makawaka mese nekicheni bhati aripo ndo mese iyoyo nokuti yaitori mubasa neraundi kicheni raundi kicheni nechi tani yechibage. Saka chirenyuke pandipe right musha uri kusara nemusha sezvauri zvese zvese uri kusara nemusha handiti zvichireva kuti imba madhirihora mabhoho zvese zvamakadii zvamakawaka musha tichiona nevalue iye ari kutaura kuti ini ndaakutora zvimwe zvinhu zvese izvo I think hapana chakashata ipapo nekuti zvinokombadzitana zvese so that hamupidi otora zvese nemudhudhu movable nemudhudhu. Problem iri pachibage nepagirosari zvacho zvotora hazvisipo babaruti zvese zvipi vaona kuenda ukasvika unapasina chii chisipo zvakaita semututu pabhasi wakaenda wautengesa mari saka unomupa $600 yako ari kuti ajakatengesa pairwara mudzimai paakanzi akaenda kumusha kwavo akaenda saka andozomemutsaugasa ndakatengesa simuzaizwi ndada kubhadhara zvikwereti zvawanda zvechii pane vanhu vandibatsira basa kushanda kwanga ndichiita nevanhu vakandibatsira nemafitline andairima saka ndakandashaya mari $600 yacho inoenda kune musikana waisambokosta 600 uchiri munyora wakakawaka taifamba right 600 yataura iyoyo 600 onyora 600 nechi chimwe chibage haufa chimwe chiriko pasara chikasiwa chakasiwa chinodara isati chapura tani ichi 20 bags unosara ne10 unopa 10 bags wanoke kuchachachaka pane chii kuti chii mafetaiza angari mangani unotora 5 unomupa 5 chii chimwe mudzi ingani mbudzi ingani dziripo mbudzi dzanzapasii chii chimwe huku dziripo huku dziripo 8 anotora 4 osarori 4 pamusha dzekutanga pamusha kuti dzitangire saka right unozvitora rini 600 iyo unoibhadhara rini uripapo jezo
unomupa rini 600 yekuti wakatengera season inoyo inobvisa 300 aone kutanga season inouya kubvisa 300. Saka zvino unoda kutakura rini kuti kupurisa unoita rini kupurisa anokwera Ndeta kutotora kuti mari yacho ndenda kushamba. 300 rumba rini kuti abude mumucha menyu usununguke. Unotengesa rini? Ita zvinhu kuti upfuure dambudziko utangane nezvinhu noti kuramba wakarera dambudziko uchifunga kuti dambudziko rinopera. Dambudziko rinopera April 30 mwedzi uno uchipera wotora 300 yako, saka kuti unomuva kuma 5 million. Wopuhwa mari yako kwa 2 then waenda kundomutora zviro zvako musa 5 wotaura nemapurisa mari nokuti zvoda kuti zvikasike kutorwa usazozoti zvaita sei. Dai mamine mari maimhangoti mangwani zviro zvako ondotora zvinhu saka itai munotora mangwani handii zvisinganetsi zvokuti muchazonzwa kuti chii ende zviro zvatarista izvi zvikashayika iwewo zviro zvatarista izvi zvikashayika unobhadhara iri mari yako iwe kusara nemusha wese zvese urikusara nazvo mupo anoda kutotanga upenyu saka iro urutanga upenyu iye avanotanga upenyu saka ngorota mwana unoenda kumaintenance kumajor support kana asikachengeti mwana saka mangwana moita kuti mutotore zvinhu ndekwakunaishani sabukani ndekwawo okay. Merci.